Kulend uko. Kuchi viti chedu uko. Uya uone ugodzokera zvinhu zviya zvatanga paZimbabwe politics dziya ndati muchajamba unge munhu ane dhimoni pari kupisa pane nyaya iri kunetsa panapa yekuti zvoni pakabuda Chamisa achinzoni ari kutaura nyuma yemashoko ari kungolika unzi Chamisa ari kuthreatena team yake anoshanda nayo kuti mukangonojoina zvimagroup zvaana Timba nana Biti izvi I'm going to disown you guys, I will disown you. Ndo nyaya iripo kuti anenge adedza kuti munenge musisiri wake wemudanga wepadhuze nekuti kwake wanofanira kuita zvinhu nekuda kwake. I think vanhu vacho vanenge vachitaurwa the likes of ana Amos Chibaya boss. Amos Chibaya akabva atongoisa message akati munhu wese buda izvo group izvozvo zvese izvozvo. Handiti ndo nyaya yanga iri kunetsa iri trending izvezvi so. Ende kuna munhu akaita sana Ostalos but ana Ostalos amenyoita zvimagroup timbo rinongobudikira pane pakungodiwa panongobatidzwa kamera paudiwa taura chirungu paya ndo pavanongobudikira vakuita se vobva vaseta order yacho vachingenda vakadaro but zvisinei Tendai Biti akabuda achitoinvite achiti Chamisa ngatori president wangu kakumashuru kuti chitoshanda tiri under iye tikashanda tese zvakanyanya saka ndikutomuinvite kuti ngauye ajoine chikwata cheCDF handiti ngauye ajoine CDF iyo iripo Constitutional Defense Forum vakwanise kunge vachishanda vese iyo inombonzi iri kurovesa iri kuita sei zvakawanda zviri kungotaurwa pamusoro peCDF nekusaidhi kune chikwata chana Jameson Timbo chine zvachiri kuitawo zvakawanda but after zvese zvozvo tazitaura nyaya dzozo budisa panapa ndirikuona something shocking. I don't know maZimbabweans zvinhu zvavanotaura izvo vana zvinonga papi but inini handikwanise kunge nchizvi avoida tichida kuti zvidiscuss mundudzo kuti mune muchiona sezvo zvitaurwa nyaya iripo pari kunzoni hanzi Biti wants to kill Nero iyo irape ndo nyaya iri kutaurwa hanzi Biti wants to kill Nero mazimba ka but anyway before I explain this dauti mumboteerera nyaya iri panapa because it's been a while tisatanzwa Mr. D vane something chavari kutaura chiri kunolinga chiri kunoclicka nenyaya idzi saka tinyatsotionesani Mr. D vachitsanangura panapa handiti then kana Mr. D vapedza kutsanangura zvavari kutaura tobva tazoonesana kuti muri yeZimbabwe toitonga sei nyaya iyi handetoni ndepi kule ndimza zviratane long time wena ndambengenderi out zvangu but ndakadzoka zvangu munomu Iceland mangono anomunga zvakaitika zvakatodarika muzai but nyaya yangu kule ndeyekudai so inini vanhu ndakavaudza kudhara ini Dr. D zvinhu zvese zviri kuitika kaisika ticharamba tichingobika sadza risingaibvi iro sadza rikaramba kuibva rikaramba zvingokwata ropesera raita sei ratonhora rakora futi risina kupambirwa ndo zviri kuitika muZimbabwe inaniziti mimi vana veZimbabwe ndakakuudzai kudhara ini Dr. D mushonga weZimbabwe wokubvisa munangagwa ifuti handi akaitirwa nefuti inini zviya zvokuswera kurizina zvezvi ini Dr. D handidi ndorangota chinhu 1 face museve unobaya wobva wabayira tu ukabuda neseri wabuda neseri tasaimwone zvakuitika manje yoku zvazodai taneta nekunzwa mastori everyday mastori same story ngangoita 1 story yobva yapedza nyaya yacho zvese zvopera vakunetsana neconstitution pachibill number 3 yei inda tichida kungotambisa zvinhu nebasa rese tasaimwone tiri kutiza nyaya yekuti masoja tinawo ndo akabata futi angorwa kuzvipere nei tasaimwone kwakuita zvimapato todini zveshizve danga kupo pasina zvese zviri kuitika izvi ndini Dr. D ndikuudzai kunyaya yemafanha echisoja ndiri kudzoka zvokwamuri aina handina zviya zvoti nzanza zvoswere kutaurwa navanhu uyazodai vazazobatana sei chichi that is nonsense man futi dzirimo mabharaki manu
imafana ese amusi kurara nenzara imi mfuti makazitsamira kumusana makunezana nebill number 3 yey bill number 3 yacho yekuita se makaita zvandinotaura Dr. D pasina zvana bill number 3 zvezvakaikana munangagwa achoiti asipo izvezvi ine muda kuswera kutambiswa nhodonho zvinhu zvisina nebasa rese handizvidini kwazoti biti kwazoti anjani vana mandaza kasikukwera azodai tasamoni kuwanda kuri kuita nyaya dzacho takuvhiringizika donzo ratiri kuda isusu ndere kutora nyika tibvise ED takunetsana nedonzo rekuti bill number 3 hatisi kuida hamuni bill number 3 muona bill number 3 hamusi kuida konyika tikuda nyika zvamabill number 3 is stupid man, that is rubbish. Pandiri Dr. D ina munangovhiringidzwa nemazakusaku mani maidea zvina nebasa rese mani tasamone vatwa netitle yavo bill number 3 nemi maloya mese uku maungotemesika musoro bill number 3 zvakati hazviiti ndakuti bumbiro remutemo rinoti zvakati ndakatara kudhara ari cool finish zvoperesha bill number 3 ekuita se denga riku pasina zvana bill number 3 zviri kutaurwa zvesezvi asi hamudi kunzwa chamisa aramba kubatana nevamwe kubatana papi pamuda kuti chamisa abatane nevamwe vapi vacho alright panoti vanhu abatanika madini kubatana kuku nyaya neti ngatibatane kuku nemi masoja ngatibatane kuku aveidu topedza tene zvingota zvinhu zvisina nebasa rese izvozvizvo bill number 3 yekuita seiko kuchinja yebumbiro remutemo imamuzi uri bumbiro remutemo riripo kudhara ngazvione pfuti mani zvibvezvi ine muda kuti ini Dr. D nini I don't know maipindwa nekapfungwa kangu kakadikidika maizoona kuti kapfungwa kangu kadikidika kanosunungura nyika within 4 hours kwete zvamukutaura izvi ndini Dr. D ndiri kutaura ndikuno kuchamhembe kwaIceland kuno zvamuita mupedza ngwezvi tese alright hao avo vanhu vakuite versus chamisa hasi kurabatana nevamwe chichi ya muri kuona muri kuvhiringidzwa pa inyaya yechi yamusesi bill number 3 ndochi that is nonsense. Vafana vari mabharaki torai pfuti mani mimi hazvitori kana 4 hours pasete totoita ZBC South Africa zvese UK England zvese zvatobuda kuti abva ndara wenharo wofamba nekazeto todire kuzvinetsa mani munoziva chatinonetsa isusu maZimbabwe kuda kurakidza kuti hanzi ndinorizina. Unorizina pakudini? Unorizina uine nzara nduze ungarizina uine nzara nzara wese maminerals ari kuenda zvese zviri kungoenda maChina ari kupura vanhu ari kuita zvaanoda tangotarisa ED akati beta titi anchi bill number 3 kuti kukanga vanhu vana veZimbabwe maukanga mazvese yezvo makurwisana futi nenyaya yebill number 3 pamuchada kubatana vana biti vana chamisa wacho kudini chamuchada kuti mubatana pa ndechipi vanongoita kazvavanoda munovaita se handikubvunza oro mukabatana imimi oro tikati ngatimirei mustreet tigoita sei tigobhurwa tigopfurwa futi munoita sei ndikubvunza ngatiregei kuita zvivinhu zvepaloud speak
zongo bufresh imo maYouTube indakakuzai kudhara indinoda kubhesani vafana majunior soldiers nemamwe mageneral acho ndikuona ari kusvinuka handimukona kunyangirwa kwatinoitiwa anzani amaichwenga minyatoba yamene hanzi abviswa because ari kuronga kuu because kuya iri kutorerwa nguva avazi vanhu vese kutirasa imomo muami kuina kona kurongwa navanhu 10 12 zvapera azonde zvikomuredi atakaenda yekuti vamwe inobuda nekoko machienda nekoko nekoko no vana vezimbabwe imini masoja povo yese ana basa nawe vese maloya vese ari kuti yacho zvana mhonzora zvana chamisa zvana diti zvana handinei nazvo bullet ku ndini Dr. D ndiri kutaura mukatadza kuti zvandiri kutaura kaizvikazvi shuwa ndiri kuudzai because ini pakune ndisipo imune musipo vane pfuti ndo vanorwa ku smart and fair endaina ropa ropa richadauka kune vari pastate house vacho vanoti hativhiri ndo pachadeuka ropa povo dzopururudza zvapera kwete nyaya dzose idzi dziri kuunganidza zvicho haimi ngatirizine mani ndini Dr. D mani inini inda muda kundishamwisa soka ndida zvekuzvidhakirwa zvangu inini inda waya muchida kundiitisa soba ndikamwadora ndichadhakwa dzenyu yando dzakutondidhaka dzakutondivhiringisa bumbiro remutemo bill number 3 saka yoitwa vana mhonzo vaida kutira kwanzi aiwa uyu akahwende akaita mistake zvorova zvigotipei mauda kuti nanganangana achamisa hanzi akati 1250 zvigotipei kana kaiti 1250 muromo wake koyeiti hana 1230 muromo wake isi hatisi kuda izvo tiri kuida anytime as from today ndopane nyaya yangu ini kotoswera tichitenderedziwa kutende mosa tiri kutoitwa mapenzi nanaidhiya iya tongoburirwa kanhu kadikidikiso torwira kahari kamwe chete tiri hamene kuti vangani vanhu vari kuguta muzanu PF maybe 400-500 mamiriyoni ese ari kusafa kusasa nevanhu 500 asi masoja muripo makazipikatira tiri kuziva kuti muri kuurova majenari chichika badzizaika kuti imi hamusi kuona kuti muri kupera asi pfuti ndimunadzo iye akamboromba kupi idi wacho akaromba kupi majenari hamuna kunorombawo futi koko makaromba kuti muzopuwa zvinhu nezvozvo chizvishandisei zvishandisei iye ndiye akaromba kupi AD kwamusina kuromba imi majeneral mese minyembe dzenyu dzesezi kutyisa kamapfeka mabhareta enyu handi kurombwa kuromba kaikoko chiromba kamubviseka iya wamuda kunditsamwisa sei imi majeneral zero zvamavhundisira majunior imi majunior imi handisi kuda majunior anoteerera zvokuti B3 wati bill number 3 no that is nonsense vachapedzera kuita bill 12 asi futi munadzo futi iyo ndo inotonga mani mimi Zimbabwe akatorwa nefuti mani inda iZimbabwe yega here yatanga kuita ku chamosvika chi ndakadita semupenga ndini Dr. D nemi majeneral acho mese fanga yo milia tambo yo watoya zvakanaka uri right ipapo futi uri bo asi havana evidence ndezvavo vanongobufura but mungada makazvita chop newo mudhara chengwe ita zvinhu zvise chop apa yakona zvefani zvoswera kunyengererana kazvinhu zvaipa
haisi time yekurizina yekuti kwanzi ndiri lawyer ndakaenda kuuniversity ndiri dhokota chichi haisiro time yacho. Dhokota we muZimbabwe ungazi dhokota what are you with muZimbabwe yo dhokota wacho kana yo lawyer wacho. Takuda Zimbabwe freedom yeZimbabwe ifuti ndini Dr. Dindukuza ini. That's it once and for all. Zvese zvatiri kuita zvitiri kupedza nguva. Apa muri takunesa nebill number 3 ko ichazoya zvimangwana ndiana anoziva. Mazari kungoenda. Tinganase zvinhu zvingatori kana 4 hours 5 hours. Ime mageneral mani mimi ndishinurire apa mani mimi. Indo. Yes, inozati hapana singadi mari. Asi kana mapuwa mari dzenyu zivai chinangu. Chokusunungura Zimbabwe. Ko zvopesa zvakuti shoresa. Oro anachamisa tozoona vanga vari useless. Muri kunzisa. Remember chamisa munhu ompenyuka. Hakuna munhu asingazvikiri upenyu hwake. Asi masoja ndo basa renyu rekudefenda zvebumbiro ruto rwana Bill 3 guys. Ndo renyu masoja imi ndo pamovha ukwana ipapa kuti ashupeti wanyanya. Kwete vari kuvhura zvima department zvavo zvimaganze CTF ameno chichichi kutotambisa nguva. Iyi masoja ndimo makuti muchiona kuti povo yaneta yashaya waterera. Ndo gepi yenyu imi masoja movha kuti muchipinda manje iyoyo. Munakuraka. Muda kuita 50 years. Ngangani futi hamunamboiridza. Ndezekusamira chete. Ndezekushayana chani nadzo pamaparade. How chete ndo zvamoda. Taneta nekuona mapicture yenyu machunika yenyu akadini matombo yenyu achipenya. Takuda zvinhu zvopa gwara rekusunungura Zimbabwe. Kana zvanetsa imi masoja ndini Dr. D. Povo yana basa nayo maningi. Kozi vari kuvhiringidzwa futi. Vamwe vakadzidza vamwe hatina kudzidza vane zvungu zvavo vanouya vana mhonzora vari kwanzi apa hana unzwisisa hwende apa zvoreva kuti chakati zvine basa reizvozvo zvosunungura Zimbabwe izvozvo. Mugosvikepi naizvozvo kuti izvi zvinoreva skupi. State zvakabvarwa kudhara pasina zvana bumbiro izvozvi zvana nhangiro amen muti zvana number 3 izvozvi. What is that? That is nonsense, man. Sunurai, man. Nyika yakafirwa. Hamunotambirwa padana naiti hapa unakatarisa. Nemo mdhara mchwenga usunurai mani mimi. Sunurai. Apa maposika zvene kurawa nepwezi. Murungu tasongo nyengera. Hoyo hanzi mkazi wako ndiye ari anoona steri kunte hoyo wagumuru. Vari kuvhurira hanzani benzi racho rimwe rori mbavha dzevana shamu kuti wapinde. Asi masoja imimi zvechokwadi muri ma1000 mangani muZimbabwe imi muri kunetswa nevanhu maybe kana 500 vakwana ende vasina futi asi imi munadzo futi. Vanhu ngatikwani ndini mudharadhe. Ndinomboti ndikambogaya soka asi mungwana ndadzoka futi kudai soka. Ndikuzaeni once for all. Zvese zvekuti mabill number 3 hazvina nebasa zvezvo. Hazvunzi musadza kana mubamanhingi kana chii enda zvisununguri Zimbabwe izvo zviya. Zvemabill futi ndosunungura Zimbabwe. Daziri futi vari kuita zvese izvozvo. Ivo vachivhara kakura. Nanga vana munanga povo ngweyo yonzi idai maruva mananga matete chicho zaza matura nematura emari hanzi havaoni hose akationi isusu zvamabhisirikesi zvotodara kutopedza nguva haizi nyaya mhanyo yekupinza mudariro
That is fuck off. That is nonsense. Now that Zimbabwe ku iye ana kutora ku here ndubvunza sandana mofunga iye acha kupa Zimbabwe ine silver plate aimi ngati mukwarei mani mimoni weZimbabwe. What's wrong with you? Andisi kutuma vanhu vaende mustreet munonorohwa mukashutiwa kunoita ropa ku momuzawo kuti igarwe vangani vakafa mumastreet vangani vavharigwa majeri izvozvo ndubvunza. Hazvibatsiri mazuva kuti kwai ndota mangwana ndonotorwa futi wataurisa. Ndati mi masoja ndi masoja ane handa kana povo yaneta yakurirwa isina zvekuita ndipo pamofanwa kupinda imasoja. Ndini Dr. D. Saka imasoja chinizwai. This is your 10 now. Zana bill number 3 zo ngazvego pina musoro menyu. Imichitasana nayo nyaya yacho kuti no murume wanyanya. Pova haina zvokuita haina futi. Ukadangwa kuti wa mpama bhuzu bullet mjeri. Ndo democracy yoyo yakanofira vana kuZimbabwe kunana chimwe kwesoko. Ndakura manje ndakabva nako kwesoko. Asi zvikuitika izvi ndikutoona kuti futi ndio the best. Ndikutorevesa kune masoja ese muZimbabwe. Ndini Dr. D ndikutaura. Vana veZimbabwe vaneta hapana power yavanomboita zvongo kugumira ipapo ngatibate tidini mungamubvisa mimidhi muchikutaura zvebu kuti bumbiro re3 number 3 anane basa une muromo. Imi musandisetsani. Right, vafana vangu ngosunga dzisimbe. Imi ma junior officers imi. Ndima kavana nema age atakaina na kuhondo. Imi ma junior soldiers imi. Amadharanya rubu amara don't forget kana vanetsa kuti dambure bhuso nebhuso. Azvitori kana 4 hours man imaita sekwemi. Muzana vamwe ingachimwa pfuta chete muone mune mawanda se Zimbabwe nebhuru wayo mutare motonzwa kuti kwaipa soja riya radhamarata ndutokuzeka ndutokutoreka ndi Dr. D manzisa ngachita chinhu chimwe inasi danzwa nyaya na mabhiri 3 uyazori ngatibatane tite chinhu 1 mapati ese tite that is pointless, senseless. Zigozodi mugosvika kupi andubvunzaka moda kungadzana vane brain vana biti vana monzora umukati vana chamisa chichi zvigobatsira chi chamisa sometimes zingwari better chichi zvamuita zvazvinane basa rese pamukana uronga dhiri rakanaka kanani nachiwenge zviri better ichedongo tomufana weya unosvika munhu wakanoshikirawo his own life anditika asi mukune masoja ndo basa renyu mangwana mozoti wanzi murutipa pay ishoma chamuri kuita chi nyika chinyura muti manda pay yosikira makaritsamira futi moti moda mari yako chamaita chiya pinda mekusena pamani yakondaona kuti nyanga dzakaenda zvokudhakwa ni Dr. D mundiziva fana imimi ndikunzwe futi mutambira mari shoma moda yakawanda chamaita chi ndubvunza chi chamaita apa kamuda mari yakawanda imi chi chamaita kamuda mari dzakawandisa zozodaika dzakapuwa mameja yenyu yayo na ED endai kustate house muone kuti muchapuwa mari hapana anzokera kubasa futi mosvika muchingodzikana moti imwe group ngaimbopinda vanyuwani vatraining sitamumonozora munodla mari dzenyu makagara kwete zvepeje muchiro afana kani mazava mungoitwa madhiri yenyu so watova right kukudura vanhu 500 havakwani 500 mani
futi kana 200 ndotokanga account kada kwadoma nemazita cho kuti vakwani avakwani 200 ndo vanhu vanganesa mamiliyoni ma16 18 miliyoni muZimbabwe aza Zimbabwe yatwa mu20 miliyoni izvozvo handizvo muri saka imimi masoja achifana ndini Dr. D handi kuziva zvemabi zvavo zvavari kuita zvemabhili number 3 yavo mabhili awa ndei zvigotipei zve 2030 chichi ngavarohwe mupama havaishedzeri futi 2030 yachoyo kana bhili number 3 yacho hamuinzi vachibufura iya ati imi hatinete rungoitwa gukurara kudai haindendai mukachipoko inini ndainopedza ndega inini status yacho namwari cheko shit man iwo majenera acho iwe vaingopiswa nemuto ivavachi havamukiwo zvipokwe naimi mwari vamuse zvipoko manimi zviite zvibharangana pastatus nekukwenzichiku kupurasi kwake kwekwe purakadhi ikoko zvipere mani wainda muda kunditsamwisawo imi majana vavafana junior forces imi ndati ndiri komanda wenyu wemweya mani chiteerera zvandotaura mani chiitai apa hatitoda zvinhu zvekuseka mani apa svinurei mani murundizwa kwavafana chiitai zvofamba haikona mire kwanza yechwenga chatoorganize imi mitai somopenga takaenda kuondoti chipenga uko mani shit man indomuda kundibhowa so right ima majunior officers ine zviya zvokutaura zvisitairo zvakawanda zvazonzi zvakati kuchichi handina izvozvo ndikutaura pane nyaya ipfuti handivanzi ndini Dr. D nyaya ipfuti zvamabhitsiri mabhanduru zvavo zvanatsiritsiri chizvo zvavari kutaura kazvo ndezvavo izvo zvemabhuku avo izvo hatizvizivi izvo hanambosangana nemabhuku musangu manini opana shudho wavenga hanamboona paine bhuku manini ndaingoziva kuti zvangu zvaita kandafa mberi ikoko ndafa pane achagara pano panyika kuupenyu hwese never simbi ikaita ngura kwauzoti hangu ni munhu wenyama webhonzo ndingakwana paipi ipapo okay ndakuzokororazve ini ndati inini mukaninzwa ndiri pano handisi kuda nyaya dzakawanda ndinemi imi vafana ndini komanda wenyu mweya ndakati inimi itai seupopenga tazama nekuwanza kwavari kuita kuda kuchinja constitution yechichi zvinei vanhu vachingofa nenzara beri futi pasina nyaya dzese zani dzokuchinja constitution zvakapera kudhara constitution yedu yagara iripo kudhara mari kumera zenze because tiri kubwaira imi vafana imi masoja angu mimi ngwarai apa chiitai mandinzwisaka ndini Dr. D ziso revanhu vana veZimbabwe neziso rambuya nehananaka riri pane mimi mafana kana madzibaba enyu akaitora nyika yavo vaine ma16 14 15 years imota dzazine kuitora ma20 something matwa madhara futi matwa nevakazi futi vamwe vaviri stupid man right ngatishuvirane very sorry ndakutukai zvangu because mune mandivhiringidzwa fana handiri zvovhiringidzwa kaida zvekudhakwa ini Dr. D saka nyaya iri pano imi chiitai plan izvawo zvekuti tibatane tiite one thing tikuita versus ZANU-PF no that is nonsense futa isi kwanzi kuita versus because zvavo zvekuda kubatana izvi vamwe vacho ndeyo muzano hauchazivi kuti mutengesi ndeope chichi taneta nazvo izvo
ndati futi mbumburu haiketi. What is wrong and it is going to be done there and once and for all. Maninzi wafana ndi Dr. D.